ndonyaya hulengende nevanhu ndongotaura zviri pamwoyo pangu handisi kumutuka but ndikutaura chokwadi. Wanga uchizviziva here kuti Passion Java wadai kuinde paTrabablas ukatanga kujibidika uripo kudai kuratidze kufara nenyaya yeTrabablas? Regai mumuone pavhidhiyo rinotevera. Tichiri ipapo Molloti wadai kukubvura Hulengende. Hazvina zvazvinondiafecta. It has nothing to do with me. Anofanira kutozviwandisa ndisazvizivi. Asi chandisingafarire ndechekuti munhu anoinoita dzvene onowirirana nema-enemies hangu. It has been happening for a very long time. But then I'm like, okay, ana DJ ino maybe munhu anenge achiti ma-connections emu-music industry, it's okay. What about Tatelicious? General unotoona Tatelicious achakubatsira chii? Tutaura zvekuti unoconnecta dzvene kuna DJ ino ka. Tiri kuti unenge uchiti pamwe DJ ino chi? Baba DJ ino mangwana unozondibatsira kurekodha kana kuita sei? Anditi it's okay. Kuti DJ ino vanozondibatsira kurekodha this and that. What about vanhu vakaita sana wakaita sana Tatelicious? Jene riya kuti handikwanise kana kuda kutry kuunderstand the logic behind type yejene iroro. Kunzwa? Handikwanise kuunderstand type yejene iroro. You are a dangerous person. You are not a good person. You are a bad person. You are not a good person to me. And this has been happening for a very long time, and I tried to address it too because it was a private matter. But it's no longer private because you internet, you want to embarrass me. Let me speak my mind on a public platform since that's what you did. Because you nina nangu wewe kutindonyea hulengende nevanhu ndongotaura zviri pamwoyo pangu handisi kumutuka but ndikutaura chokwadi. Ndaboeka.